It's your year. Receive your car. No, we don't do that here. No. When you leave this house, you leave watokwana kudarika makwanyiro wango wakaita pauya kuchechi. Kuno kwanwa. Kauya kuno kusina ukwana. Unobuda wakwana. Amen. Vasina kukwana vese vakapinda muno vanokwana. Amen. Itikunare pasaidi pako muri kukwana here. Ora. Ndabuda mdaini, ndaloka madozi, ndapita machira. Ndapeza kuyabota. Nawo zangu zinotanga ndiri pambeda. Tose kumba ndatoita meta. Ora. Ndakatangana maya kandirumira nemhiripiri. Yo. It's like okay TV, right? There's a new favorite channel starting from today, guys. Nasindane hot topic. Miracle man iri kwere, guys. Kune avo vanosvita vane faith stereke vanogona kubhilivha zvemagold dust, zvefodya dzinochinja ita mari, vane deep analysis yazvo, vaive vanosviti vane kutenda kwakazara, vaive kuti vakatoona vanenge vachiti aiwa problem yenyu hamutende. This video is now for you. You are free to come comment section monyasotudza kuti miracle man iriko here. We are going to watch this video raApostle Chiwenga vachi explain about miracle money, and after that I am going to tell you how miracle money is performed. My name is God K, the analyst. I analyze my videos kuona kuti 1212 zviri in check here. To all those who are new here, please follow kana uchionera pa Facebook and do subscribe kana uchionera pa YouTube. So let's watch the video, then I'll be back ndakuexplaina kuti miracle money inofamba sei. Uri kuzviona kuti nyaya idzi kushiraina hadziparidzike. Akani. Pose hadzina aireceive mukati. Yes. Ende ukauya kuchechi uchiti nhasi ndichanzi igore rako, unotoona kuti kuinga dhei rakutopera. Vachadeclare babava. Ava vadeclare ava. Ask your neighbor kuti vanodeclare here babava. Avadeclare vanonetsa. It's your year. Receive your car. No, we don't do that here. No. Here we capitalize and we specialize on soberness. Yes. We are a sober congregation. Yes. You don't become hysterical when you enter through our church doors. When you leave this house, you leave watokwana kudarika makwanyiro wango wakaita pauya kuchechi. Kuno kwanwa. Kauya kuno kusina ukwana. Unobuda wakwana. Amen. Vasina kukwana vese vakapinda muno vanokwana. Amen. Itikunare pasaidi pako muri kukwana here. Kana musina kwanai. Bapurese ropera. We don't jump up and down. We don't give you fake promises. When it comes to your personal life, we give you the prescriptions of the gospel that actually work. We won't tell you that you will find money miraculously in your wallet. It has never happened. Everyone who talks about it is either a liar or he has been lied to. Yes. It's simple. If any pastor could do it, he could do it in his own pocket first. Before he does it to you. Yes. And if he was able to perform such a miracle, he would not ask you for money at the end of that service. Do you think if I had power to create miracle money, I would ask you for offerings? What offerings for what? Yes. Yes. Miracle money. All right. So we teach you the word of God as it is. Let their eyes be darkened that they may not see, and bow down their back always. Always. Yes. Always. I say then, What do you say? if they stumbled that they should fall, Yes.
God forbid. They will not remain like that perpetually. Yes. But rather, through their fall, Through the fall of Israel. salvation is come unto the Gentiles. Amen. Amen. Why? Why did salvation come to the Gentiles? For to provoke them to jealousy. Barikaradzoka. Nyaya dzacho dzozonetsa zvadzo dzozonetsa nyaya dzimwe dzatisingadi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So God did not divorce the church of Israel. He simply said, I will spend more time with the church of the Gentiles until this one is jealous enough to bow down and say, Abi, I'm sorry. Jamuka kwese kuye kwazopera. Chidzoka yekumba baba amwana. From today onwards, ndokupa chikafu ndakapfugama. Malodi vangu vechokwadi. Uye ndichakudzisira mvura yekugezi. Murume oti saka paFacebook uchabvaka. Kuti ndakatodhilita account yacho last week. Murume oti andiwazvona. Ndodzoka kumba kana zvadai so. Uberera Jesu maoko. Awa inyaya yaJesu nemachechi ake maviri. Amen. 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 Hatidi vanhu vanobatanidza batadza nyaya. It's true. Okay, guys, I am back again. So, as we have heard, Apostle Chiwenga, I think vane moindia vataura kuti kana miracle money iripo ka, why can't you just do it for yourself? And why is it takubhadhara tithe 40 nema offerings ipo paine miracle money? But guys, for real guys, ndingakurovere miracle money wewe. Ndingakurovere miracle money wewe ndichisiya muri yangu nehama dzangu. Aiwa guys, we need to really think tombodipisa pana uyo. Okay, I promise to tell you how miracle money is done, and this is how it's done. Pamunouya kuchechi, if you are a visitor, ngatimbotanga nemavisitors, panotorwa mazita enyu anonyorwa pasi. Uchingosvika pachechi unogreetwa naasha onyora zita rako nesenemu nefone number yako, obva akuudza iye kuti munhu waMwari vanozvida, vachazenge vachinamata nemafone numbers enyu nemazita enyu, or vanogona kukufonerai personally vachida kunzwa more about what you're going through in life. Then tozoenda pane vaya vemuchechi obviously madetails anenge akatocollectwa kudhara nevelogistics. Munonzi uyai muregister, we need to know each and every member of our church. So which means kuti they now have control yema bank details enyu or even my EcoCash numbers enyu. So it's now easy for us just kuti mfundisi paipa vanenge vachishimanda paipaya handi vaketa vachirova mahupetina mahutsutsu namahungaka, tobva takanda mari muEcoCash, then imimo vatanga kutozhamba kuti professor ipapa mari yapinda miracle money paipa. It's just an issue yekungotamba nema-digits chat. And some other people vari kunzi vari kuprofitwa vaivaya, muri kuprofitwa just because paanotora full name yenyu paipa vanostada ma-Facebook accounts enyu. Full name, so tati phone number inoshanda kuEcoCash, then full name is for the social media. Saka iwewo nhasi ukaisa rest in peace mama, mangwana rest in peace daddy, mangwana rest in peace mkoma, mangwana rest in peace sekuru, wakutonzi iwewe there's a spirit of death in your family andowakera. So ukangoona muWhatsApp group, uri muWhatsApp group, prophet akangoti iye ndipo full name, takamboseka dzimwe dzimfesi so zvikanzi ndipo full name remunhu ari kurwara, tikaseka tikati naiwo kunamatira munhu kunoda full name indawo chidaro iwe. Then dzakabva dzangonyarara. Sandovaiva munoona vachiprofita vachiti there is someone anotanga na because pama Facebook accounts enyu paipa anogona kuwana someone anotanga na M ari involved muconversation yako
kana kuti wakatega vanhu unotega mafamily members sandopano kuti anzi there is someone anostata na-M anenge ada kuti iwo uvhomoke uvhurike. I'm seeing someone with a name starting with M. Then yobva wati mama wangu ndo anonzi Miriam kana mama wangu ndo anonzi Martha. Yobva wati because I was seeing a Martha chakati zita anenge ainaro but anenge asingade kurutaura because anenge achitya kuti munhu waari kutaura nezvake is not a family member. But if he is sure kuti masene makafanana makategana paFacebook anongotaura kuti I'm seeing Martha anonzi Martha ningi ndiani and you see now. So those things like miracle money, kuprofita maadresi, kuprofita namba dzezvitupa hazviko zvinhu zvezvi guys. Mwari haana nguva nezvinhu zvezvi. Mwari haana nguva nezvinhu zvezvi because we start talking about mari and miracle money. When Jesus was asked about the money itself, akabvunza vanhu kuti pane face yani zvikanzi pane face yaCaesar, akati give Caesar what belongs to Caesar's and God what belongs to God's. And timurupaona mai. So Jesu aizama kuprova point kuti inandi neine mari tiri pakupa zvamwari kuna Mwari. So if you look at the US dollar, face iripo dead president heads, face yama US dollars haina Mwari, that US dollar it belongs to God. Sa ndopa unozonzwa mapastors achiti venchoro riri masatanist rine kaziso torishandisa and stuff, unenge uri unjire. But when it comes to hembe vana Gucci vanokudza kuti malabels aya ndeye satanism, but obva wamudza kuti kwairi dola iri rine satanism, obva ataura tanzi sirivheri nendarama ndezvaMwari. Of which Mwari paakati silver and gold belongs to me, he wasn't talking about money. Aiclaima ownership yemaminerals akasika. Silver and gold maminerals ari pasi muvhu guys. So God was claiming ownership yemamiracles. He wasn't claiming ownership to the money yenyu yemudhabhiri. Why? Because if we check $100 100 US inogadzirwa ne30 cents. It only costs only 30 cents, less than 30 cents also kugadzira $100 bill re-US dollar. But iwo kana waripiwa unenge uchinzwa wabata vhale ye-US dollar. So kuna Mwari, do you think kuti it's common sense? Mfungwa kuti Mwari nepfungwa dzaanadzo can be conformed. Mwari tingamutore tomisa mushepe yechinhu chakagadzirwa ne30 cents chobva chazodaidzwa nzi 100. And munyazoona kuti tinenge tichivharana, tinenge tichikokisana panapa. Haimboda unyebera guys, madhiredu emari aya ka ndeye panopasa. As long as iwo uchiona chinhu usingakwanisi kuchitakura enda udenga kaziva kuti tiri tega pano pasi under dominion yatakapiwa muna Genesis kunzi have dominion over everything. Andimuzva zvaangofana nevhesi ye inoshandiswa kunzi yana Malachi 3 verse 8 inonzi iyo munondibira mune zvegumi zvangu dzokai pamazuva ekutanga anditika and kana mapa chegumi maita zvandakutaurirai, then I'll open the doors, I'll open the windows of heaven, then I'll pour out a blessing. Abanonzi blessings, pakanzi blessing. So that blessing yaitaurwa iyoyo, it wasn't zvanamari zvavanenge vachitaura mafundisi enyu. The blessing yaitaurwa pepe it was Jesus Christ, because Malachi is the last book of the Old Testament. So Mwari anga kuda kuunza Jesu that time. So he had a message specifically for the Israelites. Ndosa ukaenda pana Malachi verse 7 yachona, because vanongotangira pa verse 8 ka avati muverengechi the earlier verse inoti the nation Israel ndo inonzi you are cursed with a curse, the nation of Israel. Inonzi dzokerai pamazuva ana baba venyu, ana Moses ana Abraham, and dzokerai pamazuva ana baba venyu. Once madzokerai pamazuva baba venyu, then I will open the doors and I will give you a blessing. Mwari was concerned about salvation, not kuti mari. Anongozvona hapana mari apa inenge chimbotaurwa. That verse is directed to Jesus Christ. Verse yese iri muBhayibheri guys, you just have to look for Jesus. Ukada kutarisa mari neupfumi ndo pamune makubhilivha zvana miracle money, makujutwa mani.
because panozonzi I'll open the windows, then I'll pour out a blessing. A blessing. Panonzi a blessing, not blessings. Because kana ya mari, kana ya imba, kana ya car, yanga itaronzi, grab your own car. I just a blessing, guy. Talk to the my blessings, guy. Because you amana. And I just don't know how best can I explain to you ngwarayo, guys. Your Bible is basic. And so this is it for today, guys. Chinonzi miracle money hakuna, it's a scam. Unongochirwa mari. So for today, I will just say goodbye. Thanks for watching. It's God K here. Please musakangano kusubscribe and follow up on Facebook. Ndokuitawo kuti amana ndirarame handitika. Right now I'm doing 2 jobs, but it's my hope kuti ndishande right now rekungogadzirira my videos. So if you keep subscribing, and I'll make sure kuti I'll make it a full-time job kugadzira my video each and every time my video anogara achikunakidza achiku-entertain all the time. I'll see you on the next video. Peace.